Yeah, man, ciao, Yaji Sparky. Welcome to Simu Reality ITV. Pana patnongwa vongova, my latest. Patnongwa vongova, nyanzi nengezi chipisa. Nyanyi nengezi mzora nasi. Inye mambo duterere. I know kuti eji ya mambo duterere. Banja kwari zaima vile venandi nao. Icha kushoka. Asi before senda kwari zai umpo wandi nao. Kuti tijato zime. Eji ya icha yu ya mambo duterere. Nijango tangana ngoti. Kana chingeli first time ya kushuka pa Simu Reality ITV. Usatu ambo subscriber. Garawa subscriber. Asi na chungo ka subscriber kudara. Aywa wanafana kutenduka. Tenduka yenu ndimeta kuti chinhu chinochiramba chichinakidza chinzi chakapenga chine vanhu vanochisupporta right uyezve ndinemwe nyaya futi sandapinda panyaya yadutirire eji yadutirire nemavillage andichakuatidzai ndinemwe nyaya yekuti kana chingori artist uchingori business rako rauri kumaketa uda kutevwa maya uda kutsvaga maclients ayo unongotibata panamba dzichi pascreen ndokosa kuitira advert ndinogona kuita kuti uwane maclients akawanda wagumisa kutiza maclients so ndokosa kuzviita zvino zvipanapa because panapa tinosupportana tinosimbisirana zvino right unongotibata panamba dzichi pascreen avo. Ege nende manye yangu ya mambo dute, mambo dutz eji yao yaka shoka wani. But before sada kwa adi zezwa nina asu, nangu tanga futu natana kuti happy belated birthday Mr. Mambo Duterere nekutena 29 years. Munga sunja kusha misa imeze kuti 29 years Mambo Duterere. Maize, but actually mdiki, ato mdiki kwa ndiri ni bozi njwa 91, ye ndewa 1990 chi. 1992 kuroti pakato ipa ane 29 years awa tisa shu njine wa umbo tine mavile fila tina upana pa atisa kwa atizai nafunga mungo zugona kutindo chutupa chani cha Mr. Duterere chukua tutaya wa maya ndewa 1992 kuroti wane 29 years haba nisho nzo angu mwuzi madara jita mdara Duterere mdara Duterere raisi but still mufana kungoti meditation yake imeditation yaka zodziwa imeditation ine humwari mukati ipo pakuti vanhu vazorora mupenyu wakanaka namangwana mushure mekunge vasiya ino inyika saka unogumisa kutanga muhombe asi iwe uri mudiki but meditation yako nebodhi yako zvakaita zvihombe wanogumisa kuti mudhara but iwe unongosatovasasi wapa level rekunzi mudhara saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinoenda ngudi kuonesei panapa kwachingoti follower Simu Reality ITV saka garawa subscribe kwachingori no one thanks for watching zita rangu ndinoitwa DJ Sparks Zimbabwe kana kuti baba Jordan and Jaden. Did you buy the 50-50? Just Simu Reality ITV. Thank you.